Kubva tichirarama muZimbabwe kana kuti ini ndichitaura hangu ndakazvimiririra. Kubva ZANU-PF ichitanga kutonga nyika 1980. Ndoda kukutaurirai chokwadi, vana veZimbabwe, handina kumbofara sekufara kwandiri kuita ndichifarira Geza Revolution. Hakuna chinhu chiri kundifadza sechinhu chinonzi Geza Revolution. Murume anonzi Geza naNyoka Yamabhunu naChatufa Production, avo ndo vanhu vanofana kuchengetwa nenyika, kupuwa mabodyguard, kupuwa zvose zvinokodzera munhu anonzi anochengetwa. Vanhu ivo vakakosha, ndo vanhu vakatikoshera munyika yeZimbabwe kupfuura kukosha kwese kwatinoziva. Muri kunzwa ka? Shungu dzambuya nehanda nasekuru Kaguvi dzamuka dziri pana Nyoka Yamabhunu naGeza naChatufa. Kubva takararama munyika yeZimbabwe hatina kumbofara semafariro atiri kuita nechinhu chinonzi Geza Revolution. Chofana kuchengetwa uye chinofana kuva nemabhuku nenhoroondo nehistory ichaverengwa nevana. Hakuna upenyu hwakatirwadza kurarama seupenyu hwatakararamiswa naMugabe naMnangagwa, kunyanya pana Mnangagwa. Kutambura kwese kwevana veZimbabwe, kutambura kweupenyu hwevana vese veZimbabwe inyaya yembavha dzinokomba ZANU-PF. Parliament yeZimbabwe, mukaona vanhu vaya vanopfeka sutu vaya vachipinda muparliament, muzive kuti vose imbavha dziri kuinda kunorangana kubira vana veZimbabwe kuti vatambudzike. Upenyu hwese hwekutambura kuri kuita vana veZimbabwe hwakakonzerwa nekuora kwakaita parliament yedu, nekuti mutungamiri wayo anonzi Emmerson Mnangagwa naiye wakaora nekuda kwecorruption. Haana tsitsi navanhu, unongotarisa zvevakamukomba vaanodya navo chete. Handiti mazvoona manje? Vana veZimbabwe, ndoda kukukurudzirai pasi rose kuti musi wa31 musaita tsitsi nechinhu chinonzi ZANU-PF. Kana muchiziva rinonzi zuva rekutsiva muvengi, ndo musi wa31, ndo zuva rekutsiva muvengi wedu anonzi ZANU-PF. Hurumende ine utsinye navanhu vayo. Muri kunzwa? Hurumende inobira vanhu vayo, hurumende inouraya vanhu vayo. Muri kunzwa ka? Hurumende inoti vana vanodzidza yovabira mabasa avo. Muri kunzwa? Mwana anoenda kuchikoro achitambudzika, onotsvaka basa achitambudzika, oshayiwa basa racho. Muri kunzwa? Munyika yeZimbabwe nekuda kwezvigananda, inifekti vanotozviti zvigananda kavanotaura shoko rakanaka, nokuda kwezvigevenga. Muri kunzwa? Zvigevenga. Nekuti kana munhu uri mutungamiri wavanhu ukashayiwa hanya nevanhu vaunotungamira asi iwe uchida kutungamira, unenge uchida kutungamirei? Nekuti haungaiti president pasina vanhu, haungaiti MP pasina vanhu, haungaiti minister kana senator kana kansela pasina vanhu. Zvino kana uchiita basa rekuti iwe unopulanira vanhu vaunotungamira, kuvaurayira upenyu, kuvaitira utsinye, kuvaponda, kuvauraya, purpose yeleadership yako ndeyei? Muri kunzwa? Zvinorwadza vakomana kuti mwana unodzidza kuenda kuuniversity, apedza oshayiwa nepassport, apedza opinda nemumvura achirumwa namakarwe, munyika ina president, munyika ine parliament. Iko zvino tiri kuona maguta akazara nemota dzemapurisa, asi kune vamwe vanhu vaigona kupondwa mumusha, kubirwa kana kurobhewa, vachinoripota nyaya kumapurisa vachinzi motokari hadzina peturo, hadzina dhiziri. Ko dhiziri zvadzakazara mumataundi, dhiziri riri kubvepi? Nekuti umambo hwaakuenda hwamera mapapiro nokuda kwavaGeza. Muri kuona manje? Hurumende yaMnangagwa inoprotekta iye nevanhu vake vose vakamukomba vari corrupt bedzi. Ndo vanhu
vanhu vezanu PF vanozvikoshesa, vanozvikudza. Hanzi kuzvikudza kunotangira kuwa. Saka inguva yekutsiva kwaJehovha. Vana veZimbabwe musaita tsitsi nechinhu chinonzi zanu PF. Ndoda kudzokorera mashoko anyoka yemabhunu. Kutaura chokwadi, vana veZimbabwe, budai mose muparadze chimwe nechimwe chine chokuita naMnangagwa. Chimwe nechimwe wamunoziva kuti ane utsinye. Pane vanhu vakaita saMutodi, Energy Mutodi, Barbara Rhodzi, Webster Shamu. Musarega vanhu ivavo vachipukunyuka ivavo. Nevamwe vose vamunoziva, munovaziva, vamwe vaitaurwa nana nyoka yemabhunu nezuro. Musarega vanhu vakadaro vachipukunyuka ivavo. Vanhu ivavo vanofana kutongwa zvinoonekwa nepasi rose. Hurumende yakatirwadzisai vakomana. Muri kunzwa? Unoshaya kuziva kuti woitei. Ukaona hurumende inouraya education, haizi hurumende. Nekuti education ndio foundation yeupenyu hwemunhu. Pasina chikoro hakuna kwaunoenda. Ukaona hurumende inouraya health system, haizi hurumende. Ukaona hurumende isina hanya nekugadzira mugwagwa, haizi hurumende. Production yacho yenyika inofamba sei? Nekuti hakuna mugwagwa. Industry yacho inofamba sei? You see, vakomana, development yacho inofamba sei? Munhu munoona munhu anoita corruption munyika muhurumende yeZanu PF ndiye anoita mukurumbira achiverengwa mumapepa, achitenderedzwa vanhu vachiverenga nezvake. Munhu anotaura chokwadi sezvakaitwa navaGeza anovata asvikirwa usiku. Priska Mupfumira wakaba mari yeNASA yenyika yose. NaNASA ari kutofamba akasununguka achitochengetedzwa. Asi vaGeza vakangotaura munhu, vakangoudza Mnangagwa kuti corrupt, buruka pachigaro. Nhasi uno kutaura kunoku, vaGeza vari kuvhimwa masikati neusiku. Nyoka yemabhunu ari kuvhimwa masikati neusiku. Muri kunzwa? Vanhu, mbavha ndo dzinochengetedzwa dzichitogadwa namapurisa. Mukaenda complex dzembavha dzose dziri muZanu PF, indai munoona security iri kudzimba kwavo. Asi vataurire bedzi kuti muri corrupt, munouraya nyika. Vanongedze kudai so. Mangwana unosera watumirwa mabhinya ane mota dzisina number plate. Saka musaita tsitsi naMnangagwa. Ndoda kuudzai chokwadi vana veZimbabwe. Apa ndo patofana kurwira rusununguko chairwo. Apa totenda war veterans. Makaona mistake yenyu yamakaita. Tinotenda nekuzvionera mega kuti makaita mistake. Muri kunzwa? Tsvangirai akaedza akuonesai mukasazviona. Shamisa akaedza aedzazve mazozviona. Tinokutendai chaizvo. Pana Geza revolution tinoitenda chaizvo. Uye tinotenda nemurume anonzi Geza. Handizivi kuti wakabva nepi murume iyeye. Kana muchiziva anonzi munhu wakakosha pasi pezuva, murume uyo unotyisa uyu. Ndo unonzi munhu waMwari, uyo ndo unonzi munhu waMwari chaichai. Kana muchiziva vanhu vanonzi vanopinda denga, uyo ndo musununguri wevana veZimbabwe. Maona manje. Murume anonzi nyoka yemabhunu. Ini ndotoshuwa kuti nyangwe hurumende iri kupinda kubva musi wechipiri, ndiye anofana kuva mutauriri wedu pacorruption yese ingaitwa munyika. Nekuti muromo wanyoka yemabhunu waswatanudza Zimbabwe. Muromo wanyoka yemabhunu watadzisa vakuru vehurumende kurara mudzimba. Munondo, mashoko anobuda muna nyoka yemabhunu munondo wabaya vakuru vehurumende. Vapererwa. Muri kunzwa here? Pavaifunga kuti hapabatwi pose, vakashaya kuziva kuti wakapaziva sei. Varume ava havana kumira zvakanaka vakomana. Ndoda kuudzai chokwadi. Ndosaka manza ndati vana veZimbabwe kana takambofara, musi wa31 unokunda Christmas. Musi wa31 unokunda nyangwe independence ya1980. Nekuti independence ya1980 ichokwadi yakanaka. Yakasunungurwa kubva muhurumende yaSmith. Asi nyika yakabva yakeptwa nembavha. Saka rusununguko rwedu rwakakeptwa nembavha idzodzidzi. Saka rusununguko rwedu rwabiwa pana 1980
tofana kurikavha musi wa31. Saka vana veZimbabwe pasi rose, kutaura chokwadi, torai action. Maona manje, musambodzokera mumashure varume. Ndoda kukuudzai apa Mwari watirwira, ndo kunonzi kurwirwa uku, ndo kunonzi kurangarirwa. Muri kunzwa here? Ya, munofana kutenda Mwari. Ya, nokutimutsira vanhu vakadaro. NdiJehovha anomutsa. Zvinoitwa naMwari pachake. Anenge aona kutambudzika kwavanhu, sekutambudzika pakaita vana vaIsraeri munyika yeIjipita. Akavanzwa, akavatumira mununuri Mozisi. Saka nyoka yamabhunu, Geza naChatufa ndo Mozisi muvana veZimbabwe, kuvasunungura. Maona manje. Mukatarira nhau iyi munoiona kuti ndo nhau imwe chete yatanga tichingochema nayo nemutungamiri wedu Chamisa. Ende mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti, vakomana, munozviziva imimi kuti ZANU PF takaiuraya kare. ZANU PF haimire naChamisa. ZANU PF yakafa kare yakaurawa naChamisa. Asi nekuda kwedhikiteta anonzi Mnangagwa, chaanogona kuita kushandisa Priscilla Chigumba nezeki yake, nekushandisa ami nemapurisa, odzivirira chigaro chake, oenderera mberi neudhikitetashipi hwake. Chamisa oita kunga munhu asina basa. Muri kunzwaka? Asi zvino Mwari tinomutenda, nekuti Mwari wauya kubatsira vana veZimbabwe kuti vhoti yavo yavakaita vachitsigira Chamisa irangarirwe navaGeza, irangarirwe nanyoka yamabhunu, irangarirwe navaChatufa. Maona manje, hatina imwe nzira yatinogona kuti voisi yedu irangarirwe kunze kwekutoteerera vaGeza navanyoka yamabhunu navaChatufa, nekuti ndo vane mukana wokutibatsira kuti tigorangarirwawo vakomana. President Nelson Chamisa agone kupinda muState House. Maona manje, chishuwo chedu ndechekuti president wedu Chamisa apinde muState House. Ndo kunamata kwedu. Asi tarirai munhu anga ari mberi kwedu uyu kuti wakaipa zvakadii. Tototenda Mwari kuti Chamisa mupenyu, vaifana kunge vakamuuraya. Saka vana veZimbabwe, ndiri kukukurudzirai kuti vakomanaka, kwese kwese kurudziranai, tiinde neuzhinji hwedu tinorwisa muvengi anonzi Mnangagwa nembavha dzake dzose. Tirwire chigaro chedu vakomana, tirwire rusununguko rwedu, tirwire vhoti yedu, tirwire kodzero dzedu, tirwire upfumi hwedu, tirwire upenyu hwavana vedu, tigadzirire future yevana vedu. Ndo mashoko mashoma andamuka ndichirangarira mangwanani anawo. Ndine mufaro, handizivi kuti ndingatsanangura sei. Ndinongoti ndikateerera shoko rinobva kuna Geza nanyoka yamabhunu, ndikateerera TV yaChatufa, vakomana ndine mufaro, handidi kurerai nhema. Saka ndati mufaro uyu ndipo kuhama dzangu vana veZimbabwe tiri chinhu chimwe, ndatenda.